Bodyguard wamagaya Felix Chikondo asungwa zvakare uyo anga abuda on bail mushure mekunge aedza kuti abribe victim yekubatwa chibharo nemukuru wake kuti nyaya yacho ingotsikwa ukuwo Mike Chimombe pamwe chete naMpofu vari kunzi vanofanira kupiwa kanenge ka 35 years pamunhu asiwo vari kuti aiwa tine vana 24 vamwe vachiri minors, they still depend on us. Pane madzimai 4 umwe 2 nemamwe maslay queen kumaside vari kuti vanosara vachitambura. Please give us a lenient sentence. Welcome back to the channel. Please don't forget to like and subscribe. Zvakaoma guys, zviri kuitika mumastrots. So paburitswa nyaya nejustice vati ivo tapiwa Felix Chikondo 35, security aid to a prominent church leader, has been remanded in custody after appearing before the courts on allegations of defeating or obstructing the course of justice. Police launched investigations into Kubata Chibaro reported against the church leader. During the investigation, the accused, who serves as a cleric bodyguard, allegedly interfered with witnesses. November or more, the accused person contacted complainant's mother, discouraged cooperation with the law enforcement, and facilitated communication between her and the cleric. He sent $200 via EcoCash to the complainant's mother, purportedly for transport to Harare to settle the matter. On the 20th of November 2025, the accused visited the complainant's home to discuss the case, where he was cautioned that interfering with the police investigation is unlawful. An EcoCash agent's register, which was recovered by the police on the 1st of December 2025, linked the accused person to the transaction. He was arrested on the 2nd of December 2025. The matter was postponed to 5 December 2025 for bail ruling. No individual, regardless of social standing or affiliation, is permitted to obstruct police investigations, attempts to influence witnesses, or derail due process as serious offenses, and the state will act decisively to protect the administration of justice. So, vari kuti ivo justice in action, vanhu ava vaiedza kunyaradza mavictims vachishandisa mari, asi aiyewa guys zvakaramba zvachose. Vazhinji vari kuti kana bodyguard richidai richimanya kudaro koiye wacho ari kuburitsa mari adiwo kuti apinziwe mukati. Uko Mike Chimombe and Moses Mpofu convicted in October for their role in corruption scandal ye GOTE scheme ya president iya vakumbira high court kuti vapiwe shorter sentences vachiti ivo vane extensive family responsibilities and health concerns pa health apo munongoziva guys kuti Mike hanzwiwo zvakanaka anombopota achirwara akapiwa 35 aiwa kutongomuviga. During a pre-sentencing hearing yesterday, the court was told that the two men have combined a total of 24 children and a net worth of approximately $3 million. Chimombe, who has 3 wives and 15 children, all minors who depend on him, submitted that he used to earn between $15,000 to $20,000 a month. He disclosed ownership of 2 properties, imwe iri kuBorodewe $800,000 and another in Chinoi $420,000. Legal team yati Vedwe, health condition, please. He suffers from diabetes and high blood pressure. Chimombe claimed he only reached O-level in his education before entering business and politics. Pofu urukuti iyani 9 children, kubva ku 6 to 25, that is the range. Placed his approximate net worth at 1.5 million. He stated his previous monthly earnings were around 10,000 to 15, derived from running a farm and other undisclosed businesses. So varikuti ivo Vedwe kai we've been inside for 18 months. Modaro moti pa 35 dzinenge dzakati one day. So varikukumbira kuti based on their personal circumstances nezvimwe zvakadai varikuti tokumbirawo mutinzwire tsitsi 35 dzakawanda. Mazera edu tinobva tafira kuVedwe, vana vedu vachakura vasina variritiri, asika chikuru bichizere Kami, wawa, ese majere aya guys azere vanhu. Munoti ivo ndo vasinawo vana here. Vamwe vari kuti ngavanyure. Vairova mari kuPablos vachidya zvavo embudzi dzaida kupiwa varombo kubira nyika. Kwasara kuti radzika murima uyu wekupa vanhu mota. Tobva tati hedu
ndo zvamungadai makafunga ka musati maparamhaka. Businessmen zvinoreveiko? 24 chete, about millions of people were supposed to benefit from that God scheme. Vamwe vari kutofa nenzara, vamwe vana havasi kuenda kuzvikoro nenyaya yekuti imakadya mbudzi. Saka munhu ngaaende kuti here chero 40 chero life in prison hapana kana problem. Having more than 5 children uri 1 should be illegal. So kwadi 24 children pavarume vairi. Izvo hazvisi kuita. Ivo vakavapa tenda vacho vakasungwa here. How can you give someone tender yemazimari ayo aine mbudzi shoma shoma? Havana kumbosungirwa yose iyoyo. Vakasungirwa kuti vakalikisa maaudio aitaura mabirwa anoitwa mari chete chete. Saka kana maaudio aburitswa, zvino vanhu vangabva vafira 35 years in prison. So guys, in comment section dziri kuita kurira, vamwe vakataiwa vakomana ngavabude. Asika samaZimbabwean tine short memory yetine moyo yakanaka. Kana munhu achinge asungwa totanga kusympathize, asi kana achigeza maoko neshampopo tinenge tichirwadziwa. Zvinhu zvacho zvakaoma. Leave your comments on what you think panyaya idzi. Vamagaya vodiko maitiro avari kuita aya handiwo man.